The moment yaunoconcentrate naKristu unobva waona kusarurama kwako, but paunotarisa nyaya dzevamwe unozviona uri nani kupfuura ivo, ende kuti waone comfort yekuti ndiri nani nepana danhari tiripo here vanhu vamwe atarisa kuna Jesu mbambi nomukwanisa kutenda kwedu. Shamwari dzedu hadzitisuki zvivi zvinosukwa naKristu. Tirimo mukati mebhoti mune nyaya dzamo. Maimbozviziva here kuti urimo mukati mebhoti unogona kuroorwa ugochata, rupu riripo richiimba Glenview 8 kwaya chibhekwa nemamwe amunoziva, watopedza kutochata zvakanaka kutoendawo kwani motogara kudai woita miscarriage after miscarriage. Vamwe vafana 2 vakangoita musikawa kwakundorara vese muchibage vopuwa matwins. Tarisa munharaparidza kuti ndezvemugoti raJesu. Nonetsa kuti ameni kai umbozvibvunza kuti nai Mwari zvandonamata kuti asenchamira neguvhu ndichikumbira mwana, but vamwe vakatopuwa vasingatodi, vamwe vachitoabhota. Ende Satani anga achikukuudza kuti takakuudza kuti zvosvikepi, kune mamwe mabhoti ari nawo. Iripo here vanhu vamwari. Saka mubhoti raJesu mune nyaya dzamo mune madisappointments. Unorambwa neFriday uri unobata chikuru chisabata mangwana. Send a message and I think